ndicho icho burumudanga nhasi burumudanga. Inzwai vagari veNorton, musavhundutsirwe. Vari kuisa zvavari kuisa vefazi 100 meters away kana 200 meters. Imi misaiwo venyu ipapo, independent isaiwo, 666 isaiwo, vekwamonzora isai. Hapana munhu anomira achinyora zita kana anonzi anofanira kunyoresa zita ipapo. Hazvitenderwi. Mukaona zvada kuita, rambidzai munhu iyeye. Hatidi ruzha. Protectai vhoti dzevanhu, protectai vanhu, kuda kuchikidzira vanhu. Saka ndakutaurirai kuti endai munomirawo futi ipapo. Takawanda kupfuura ZANU-PF, saka isai vanhu ipapo. Hamurove, asi munhu anzi amire anyore haanyore. Saka munokaunta nekuisawo vanhu vakawanda ipapo. Zvapera motarisana, asi hapana anomira achinyorwa zita. Munhu ngaaende straight kupolling station oenda kumba kwake. Zvapera. Ndizvo zvatiri kuda nhasi. Ndosaka iri nhingiki, iri public holiday. Basa ranhasi nderekuvhota kuti ifazi chii, noti muNorton. Saka ndiri kutaura vagari vese veNorton kuti ignowai, chero vakakushedzai hamumire ipapo. Iwewo ukamira ipapo, takumaka kuti hauchanovhota uko manje. Zvozvo zvatenge takuita, nekuti unenge waita zvinhu zvisiri pamutemo, inonzi electoral malpractice. EU tati vauye maobservers vayozoona zviri kuitika. Asi mimira ipapo, tinocounta vanhu nevanhu. We don't become violent, but we are strategic enough. My numbers tinawo. Buditsai vakomana mayouth ipapo varipo, vanomira munzvimbo imomo, varipo vachitotaura nyaya, asi hapana anomira. Ndizvo zvatiri kuita. So can we move on that immediately? Kubva kuma-political parties ese muNorton, tapa chisungo ichocho tese. We must protect the vote of the people. We must protect the people. Icho ndicho burumudanga nhasi, burumudanga nhasi burumudanga. Musachikidzirwe ndezvekudhara izvo zvakaitwa 1980 ya 2023 hazvingaitwi izvozvo.